Jesu uri mtsvene ndiye mtsvene ndiye mtsvene ndiye mtsvene iye Jesu ndiye mtsvene ndiye mtsvene ndiye mtsvene iye Jesu akakunda rufu ndiye Jesu anomutsa Lazaro muguva ndi Jesu mutsvene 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 akakunda rufu ndi Jesu anomutsa Lazaro ndi Jesu uyu mutsvene iye mutsvene Jesu anoti Bhatimiyasi ona ndiyeyu mutsvene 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 iye Jesu anoti Bhatimiyasi iwe ona ndiyeyu mutsvene mutsvene ndiye mutsvene uyu Jesu ndiye mutsvene ndiyeyu Jesu aiwa makanaka Jesu uyu ndiye mutsvene anopindura minyengetero iye Jesu anorangarira aiwa uyu ndiye mutsvene anotsiura mhepo mugungwa chikepe choda kunyura ndi Jesu uyuyuyuyu mutsvene anotsiura mhepo mugungwa chikepe chonyura ndiyeyu mutsvene iye Jesu anopindura minyengetero yevanotenda ndiyeyu mutsvene uyu Jesu anopindura minyengetero yevanotenda Jesu uyu mutsvene anotsiura mhepo mugungwa chikepe choda kunyura ndiyeyu Jesu mutsvene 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 ndiyeyu Jesu makanaka Jesu uyu ndiye mutsvene anopindura minyengetero iye Jesu anorangarira aiwa uyu ndiye mutsvene ndiyeyu Jesu
Yesu